Shamwari dzedu titambireiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ewebezindo namabasa musatibanane wotokotadzira tadzidza zoreka kwenezinda namabasa musatibanane wotokotadzira. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Sitandi yani mkuu? Sitandi nonzi Elvis Atwell. Elvis Atwell. Ndiso zvichaizvo. Semune sinema chirungu. Nyaya yacho ndiwo ndine sinema chirungu ndakatoreswa chitupa nemunhu andisina kukama naye nyoti amai nababa vangu vakarambana vakaseparatana. Saka amai vangu vachigara kuSouth, baba vangu asina chitupa choti vanokwanisa kuti kutitore South. Saka ndakazotoreswa nemunhu wekumusha kwani kwangu. Ainzi Atwell. Exactly ndiso. Kumount Darwin. Mount Darwin. Atiti. Mkoma Elvis. Mwana ndawa yakudaiso indonzi Robert. Ndizvozvo. Chinangwa cheprogram yedu inonzi Turning Point. Ndizvozvo. Mupenyu zvinhu zvinoshanduka. Ndizvozvo. Ane upenyu hwamanga muchirarama muri panze ndibva zvatena ndibva maona mamuno muchatena zvakare kudzokera panze. Ndizvozvo. Hurumende iri kuti hatidi musungwa anoti kana achinga apinda azodzoka zvakare. Ndizvo chaizvo. Ndosaka vari mukona vari kuita zvirongwa zvakasiyana siyana mumajeri. Ndosaka maona tauya kuno kuti tizotaura tinzwe kuti zviri kufamba sei, pane pada kugadziriswa here, pane zvamuri kuda here kuti zvikubatsirei. Asi kuti zvibude izvi tinenge tichita nhaurwa yenhoroondo yeupenyu hwenyu pakati pangu neni. Ndizvozvo. Ndosaka ndati asi kurava dai pamwe dai vanga vasipo asi ngatitengwe vachi havapo pazuva ranhasi. Kumusha kuMount Darwin ndipapi kumusha kwenyu? kuMount Darwin zvakaita manje rudzi rwedu rakatangira nekwaMutoko. Okay. Kunonzi kumakaha uko kune makorokoza. Exactly ndizvozvo. Ndobva wana futi reserve panonzi pamatepa tepa kubhindura. Kunonzi Katanya farm. Wabva ipapapo wana bamunini nabamukuru ndobva vachitsvagawo mareserve awo kuenda kuKajokoto. Exactly ndizvo chaizvo. Asi veruzhinji wese vakawandira Mount Darwin kupi? Ikukoko chaiko chaiko. Ndiko kune rudzi vamwe vacho vari muHarare mumu. Ndizvo. Mati makakura musina baba namai. Right, rega ndinatsotsanangura zvizere. Mukuru wandakaita inini. Amai nababa vangu vachirorana ndichiudziwa naamai yokundibereka. Vakanetsana ndobva varambana amai vangu vane pamwiri pangu inini. Ndobva ndachitanga kuudziwa kuti nyaya iripo ndekuti ini ndakarambana baba vako gore rakati. Manzwisisa? Right, baba vangu asina nakea nini kana kuti even vatenga kuti preparation yangu inini. Havana kwanza nyaya kuti baba vangu vangu vakadzoka wakawandisa. Ndibirida izvozvo vanonzi Simbai Mundozo vari muHarare. Saka nyaya yazoitika ndeyekuti amai vangu vakabva varorwawo nevamwe baba. Vatatanga kugara nonzi kuBlafield. Tatanga kugara kuBlafield baba ndobva ndichengeta ndineza kuchikoro grade 1 to grade 6 grade 7. Ndofunga handina chandinoziva chababa vangu chandakaitirwa muupenyu nawo kusvika pandiri panapa. Ndongoti handina baba ndina amai. Zvadaro zvinge zvadaro zita randinaro nini baba vangu asiri vakanitumidza kuti rudzi rwangu asiri vakanitumidza. First name yangu ndakatumidzwa nemunhu akapa amai vangu preparation ndikatumidzwa zita rekuti Frank Mundoza. Nemunhu akabatsira amai vangu kuwapa preparation. Ndiye munhu akandipa zita. Ndakura ona ndati inini zita iri kuti ndirame ndichirishandisa risiri zita randakapiwa nerudzi rwangu. Azviite. Amai vangu ndobva ndataura kuti iwo unonzi Elvis Atwell. Munzwisisa? Atwell manje ndakazoitoreswa nemunhu akanditoresa chitupa. Mwanyatsopandisa zvakanaka. Zvadaro ndofunga ndobva ndakurawo ndichingoitawo basa remaoko ndakatanga kuchimboita zvechihwindi. Chita sei boza anazokwanisa kupedza chikoro nenyaya kuti ndine zvakazondikanganisa pandiri. Vanondiziva nekuti madzibaba Elijah. Okay. Vanondiziva mese muna naHarare vanondiziva nekuti saka vazhinji tongoti vanhu vese havasi toziva ndiri kupi? Ndiri kuno hapana kana mumwe chete akati akandivhizitira. Saka zvadaro amai vangu inini vari kuSouth Africa.
ndokuvari nanhasi ndakwanisa about 12 years ndisingazivi kuvaona. Ndokwavari vanonzi Emily Nyakanyanga. Vane hanzvadzi dzavo dziri mufuti muHarare muHarare saka ndingoti dai ana sekuru nayo vaningina na mai nemadzikoma avo wakwanisa kuziva ndiri kupi ndiri kunuko. Alright, madzibaba. Exactly. Mhosva yakakupinzai kunuko ndechi? Right, ndizvo zvomaita zvakanaka. Ini mhosva yakandipinza munomu ndeyekuti ndanga ndine friend yangu yandaitamba nayo. Ndofunga akanditi ndikwereteso mari musi wa 25 December inge iri holiday. Ini ndaigada panonzi paCommando Farm kwafuwe uko ndokwandaishanda. Chigada generator supply mapivot mvura. Saka zvishanda kukwetesa mari ndichita asemu wangu ada kufarawo nemusikana wake rege ndise ndimupi zvanzi anozokudzosera mari yako musi wa 5 January mari dzedu dzelabor dzapinda. Kati aura sezvo uri friend yangu rege ndise rege ndikubatsiro ndabatsiro semu wangu ndikati ada kufarawo nemusikana wake. Musi wa 5 January wasvika ndakubvunza. Ndofunga ndazomubvunza musi wa 6 zvanzi hansanda nemari. Musi wa 7 na 8 vandatanga kutotukiyo nemukomana uyo unondibvunza andigadzire mari mari yako ndichakupa kandaiwa ndikati aona inoda kutumira mari mwana wangu ari kwaMurewa hasufila bo saka ndati ndimutumire mariyo manje ukatanga wakundituka handichaziva saka kuna kuti ndakatokukanganisira kutokukwetesa mari kwandakaita. Ndofunga zvazoitika ndezvekuti akazouya nemafoni ake matatu but ndisiro pacharge zuva ranga ratodoka but alright boom anga ane Samsung Itel neHuawei. Vanamubatira foni yake 1 Huawei ndikati inini pa $35 yangu yaunayo ndakuchikubatira foni yako iyi 1 ndinindira nemari yani nemari yangu inini. Ona zvikanzi hazvizobude zvinobuda ndikati ayo wona ndakubvunza mari yangu ukatanga kundituka handiti saka ndakatokukanganisa ini ndatotumira mari kumwana wangu hasufila bhuva rongorwara hanzozoti chii chikuitika ini handana mari handiti saka ndakatokukanganisa kubatsira zvanzi bo. Ndofunga akabva aenda ana baba wake mupurisa vari paHeadlands ndiko ndiba mukuru wake mukoma baba wake. Ndibva ndabva anoripota kanti vakatengana handichaziva nditori pabasa mani ndikutona mahindra ekutisvika iwe waba ndaba chii officer mira ndikutsanangudzirei zvaitese zvakaitika ndizosvika pakubatira foni musati ndaba munotanga mabvunza nyaya zvakazvanzi pina mahindra munotarira nyaya kuchi kumberi ndikati alright hapana chakaipa shuwa vandatakurwa nemahindra ndasungwa paHeadlands police station musi wa 13 January mwedzi gore rino ratiri 13-14 musi wa 15 vanaenda kukoti ndasvika kukoti kwekuyo vandatongwa musi wa 15 ndatongwa vananzi dzimbodzokera 16 vanadzokera kukoti ndasvika vandatongwawo ndakatongwawo gore ne4 months saka ndodza ndiri kupika uchi izvozvi saka emergency ndati emergency ndikutsanangudzire miti wakata nyaya but hawana ndipo time yekuti nditsanangure chakabva ngoti ndozvoenda nemutongo wako ndakakumbira ndikatora ndikumbira kuti nditobeura ndiri kunze ndichitsvaga uchi mhosva hansi kuramba inini nyaya mukomana uyu marambo munatsonzwa muitikiro wakaita nyaya saka inini kana mangoti ndingoende kumujere hapana chakaipa. Saka mukadzi wangu anonzi Elisi Muchenje wandine mwana naye ari kwaMurewa haasi kutoziva kuti ndiri kupi ndiri kunuko ndiri mujere ndine mwana ndofunga izvi ane 3 months akatokwanisa musi wa 28 mwedzi unoyu atone 3 months. Ndonzi baba Charity. Saka kana ambuya wangu kana tsana wangu havasi kutozviziva kuti ndiri kunuko kana even hama dzangu dzese hazi kuti hakuna nari kutomboziziva kuti ndomandiri munomu izvozvi. Saka ndozvinchete zvingondishungurudzwa nekungondidyomo yekuti dai panga pano rumwe rubatsiro kuti Zimbabwe yatitirawo zvimwe zviri nani yatitirawo zvinhu zviri nani yekuti tinenge takasiya mhuri kudzimba uko ndomupararo unoita mamarriage mazhinji ndokunongosvika ngonzi mwana wako akashaya hauchaziva kuti chii chakangoitika. Saka ndochikumbiro chandinacho kuti dai hurumende yatitirawo zvinhu zviri nani tatoo nechidzidzo kupinda kwataita munomu. Saka ndochete zvandingati ndingangokwanisawo kungoti nditaure chete. Ndanzwa muchiti vamwe marari vanokuzivai kuti madzibaba Elijah. Ndizvozvo chaizvo. Rakabva nekupiste. Zita rekuti madzibaba Elijah rakabva nekumasowe. Vanoziva nekuti madzibaba Elijah kubva ndichikura ndofunga ndakatanga kuprofita about 2012 ndopinatanga kuprofita kubva ndofunga bvana nakariba muHarare tongoti Harare yese mushoma masina hangu kupinda
kunana Epworth, Glenview, Chitungwiza, Sunningdale, kunobuda kwese kunana Masvingo, kunana Beatrice, kwese kunopinda kwese kunana Mount Darwin, Mutoko, kunana Gokwesenda. Kwese kwanoniziva nekuti Madzibaba Elijah. Ndo zita rangu randoshandisa nekuti ndiri munhu wewano. Maiprofita muri panzi. Ndizo chaizvo. Chiprofita chakabva nekupi? Chiprofita kwachakabva nacho ichi chakabva nekuchechi. Chechi yandaipinda mai wangu ainzi St Gabriel inowanika kuBorodale ndokwairi. Ndokwakabva nechiprofita ichi chingoenda kuchechi. Wachitoka enda kumakomo ingondo kumakomo. Handitoziva ndiri mugomo imomo ndakatanga kungonzwa munzeve mangu muchitaura munhu aiti iwe taura zvakati ndikati ini nezvandiri ndichiri mudiki zvamukuti ari hanzi kuita hanzi kuzvinzwisisa kuti chii chikumboitika vandatombotiza vanandombobva panga pakaungana vanhu ipapo tiri mugomo ronzi ngomakurira rekudomboshava zvanzi iyo taura zvakati ndichiri mudiki ndinocha zvishuwa vandazoti rege nditaure saka ndakatoita kunge ndisirini pato nechimwe chinhu chatondigara pachi ipapo ndatonzi taura udza munhu kuti ngaite zvakati ngavatore mvura ngaite zvakati nezvakati nekuti pane zvirimo mukati megomo muno munoti kune vakuru vakaparira munomu saka kuti mudzivirire torai mvura mise mukati membiya mukushe vanhu munamate naye mukushe vanhu saka nekufamba uko mumanguva ndakabata kuti ini chechi ina hansi kuita se hasi kupindira nayo ndifunga kungoni dzangu dzakati chechi haisi kupindira nayo vanenda kuchechi inonzi Nyenyedzi nomwe ngotsvuku ndoko ndakazosvika ikoko vanzi baba ndine chipo chinoona chiri pamunembi yandaona yabva kumabvezuva asi nezita ndaona ranganyorwa kunzi Elijah vandatombata pamwe ndezvekutamba vandashanya futi kunge chitu tichifamba nzi mativi mana vanzi baba nembi yandaona kune murume wavo yazokutambidza imbiya netsvimbo pandana kuti pachinzi Madzibaba Elijah kubva ipapo ndangonzi chani Madzibaba Elijah saka handiri Madzibaba ndoita zvekuprofita kana ndiri kunzoko vashoma vasingandizive rakujambira kumberi futi pamakazosuma Madzibaba semprofita exactly hamuna kuoneswa here kuti dando ramakutora rekutora foni yemunhu wamakapa chikwereti rinogona kuzokupinzai muna taisirera zvazvakaita mukoma kubvunza kwenyu kwakanaka chaizvo handikupokane nako chinoitika ndechekuti n'anga haingakwanise kuzvirapa iri yegani unofanira kutorapiwa nemumwe plus chinotadza inyama yemunhu ngoni asi zikuita se dziri kutadza saka ipapo handidi kunyepa handinaye changa ndatombodziva ndichi handidi kunyepa pamakasungwa muchiconvictwa muchiuya panapa nditire through process iyo pamakasvika makazogamuchirwa sei muchizotanga kugara muno muRusape prison muno ndakagamuchirwa zvakanakawo chaizvo handidi kuti ndinyepe ndakamboedza kuwapa mafoni contacts kuti ndifonewo kumhuri yangu kuti zoti ndomandiri but nanhasi handisanda namhinduro kana kufoneswa chaiko asanda ndafoneswa foni hangu ndinayo but havatendere kuti tifone wane yavanoti rehab saka ndofunga ndakavapa pautokwanabo ndatokwanisa mwedzi nehafu ndiri panapo saka ndofunga ndakavapa nhamba nanhasi mhinduro yacho haisati yauya kana ndizoti dai wangu akafona dai mukadzi wangu akatouya ndoziva kuti andasi anotoyada kunzwisa kuti chii chikuitika saka ndochichemo chanacho kana kuti dai ndagona kuti transfer kuendesa kudhuze nemhuri yangu pekuti inokwanisa kuuya chindonao padhuze kuti ndichimunyaradza semwana anenge achirwadziwa kuti alright saka ndichararama sei baba wemwana zvasisipo ndichararama sei saka ndo chete kutaura kwaninako mambo wangu masvika muno mutoziva kuti mune maprograms akawanda ari kuitwa takatasana nemabasa emaoko imi makasikochuza basa rei inini munomu handina hangu basa ndakati ndakachuza but chandakakwanisa kuita ndechekuti ndakukwanisa kungojoinawo wechechi waingoitawo zvirongwa zvavo waidzidza kuita mapastors ndangosvika over ndangoti ndinyorewo but handisati tapiwa kuti zvizi kuitika asi takangonzi tikungonyora vanhu vada kuita wadaita mapastors ndangoti handinyorewo usaura kuti imi makachuza zvevamwari zvinokuti mune mweya uri pakuti exactly ndizvo chaizvo saka tiri munomu ngoni dzinotombodzika chokwadi muchitoprofita vamwe zvazvakaita baba ndezvekuti handikwanise kuti ndiprofite kana kuti rujekerero rwese asi ndinokwanisa kuti pandinge ndine zvandapiwa kuvanhu ndinokwanisa kuenda pari ndaoneswa zvakati nekuti ndikada kuti nditaure pajekerero havasi vese vanozvitenda vari mukati vanenge vachingoti uya kutiita
saka ndinoenda kuna anotenda kuti kune mweya mutsvene ndokwandinongoenda. Asi panguva yacho kana kunewo zvinenge zvichienderana nekunamata kwatinge taita takaungana sekudaro, ndopandotaura kuti vana baba ngati vana mukoma ndapiwa zvakati, saka Mwari akunditite zvakati. Ndazwa kutaura kuti mane 12 years musati maonana namai. Ndizvo chaizvo. Ringave dambudziko kudii? Amai vangu inini kuenda kwakaita kuSouth Africa vangu vari venda vachitengesa mutauni. Ndofunga vane munin'ina wavo anga ari ikoko. Vaendeko ndofunga munin'ina wamai vangu murume wake akashaya achiuya muno muZimbabwe. Asi anga ari wekupi? Anga ari kuSouth Africa. Saka mai vangu kuenda kwakaita vakaenda vachienda kuNhamo. Vaenda kuNhamo ikoko vasvika ndobva vaonawo basa. Ndobva vatangira sei kushanda. Saka ndiri kunzwa kunditaurawo navo ndaingonzwa vachinzi vari kurwara, saka handisi kutoziva kuti chii chikutora nzvimbo chii chikuita, ndaingonzwa kuti sei vari kurwara. Saka ndane shure rekuti dai Mwari aitawo zvakanaka kuti amai angu abvewo nzvimbo iyo vauyozondoona ndiri muno, kana Mwari achinge atendera nyama nemweya zviri pamwe chete ndoona nawo pamwe ndikakwanise kufarawo, mwoyo wangu ungakwanise kusununguka. Mati mimi maigara kuAfrica. Exactly. Kwa maigara neshamwari yenyu yamakatorera. Exactly. Ndo pamazosungwa nemapurisa ake kwete. Ndokuzonzi ndayagara kwaRusana. Ndizvozvo. Mudzimai ari kupi? Mudzimai ari kwaMurewa kunonzi kuCheuswa kuUsumba. Ndokwaari anonzi Elisi Muchenje kana kuti Mai Charity. Mutoti haasi kuziva kuti muri musungwa kutaura kuti haasi kutoziziva kuti ndiri munomu. Saka ndo chichemo changu zoti dai ndakwanisa kuonawo kana mwana wangu ine pakaberekwa anga angori dambudziko rekungorwara, anga ane ndofunga anga akakura kuti ndaiti ndikaisa zvigumwe zvangu zvese zviri 5 zvaikwanisa kupinda. Saka handisi kutoziva kuti nhoo yake zvigumwe zvese nhoo yake inge yakadhirika, ndaiti ndikaisa zvigumwe zvangu zvaitopinda mukati yange yakadzika. Saka ingogara chingorwara mudumbu chi munongoziva zvinongoita vana vadiki. Saka handisi kutoziva kuti dai anga auyawo, ndo shiro dzangu dzoti dai anga auyawo ndakwanisa kuona mwana kuti ari sei, kana even kuona kana sisi wake zvake ungouya, kana tsana wangu ungouya ndokwanisa kuona ndokwanisa kuona mwana, kana iye mukadzi wangu zvimwe zvinganditirawo nani. Achikonzero kana chekuti havasoziva kuti muri muno. Exactly, ndizvozvo. Muri kuti pamakasungwa munopo here mukana iwewe umbofunda kana hama imwe chete? Pandakasungwa inini ndofunga zvakatika foni yangu inenge yanga isina moto. Asi namba naizo nemusoro. Saka ndofunga ndavapa namba vandatonzi naamwe gogo here apo unoziva here namba dzemudzimai yako, ndikati zvishuwa namba ndinoita ndodziziva. Vandatovapa namba dzedzesa ubva ipapo pautokwanisa but wiki inoratora chi4 asati ndadzoserawo namindiro. Ndingoshuvira dai mukadzi wangu auya kana kuti dai wangotifonesawo ndangonzwawo kutaurawo kwemudzimai wangu chibvunzawo mwana kuti ari sei, ndavaudza kuti ichitewo zvakati kuti mwana aite sei abatsirike. Saka ndo chete mambo wangu. Mukadzi anogona kunge ari kure, hamuna here vanun'una kana nehanzvadzi hama dzimwe dziri padhuze dzinokwanisa kuyozokuona zvakare? Hama dzangu inini dziri kuHarare, mukadzi ari kwaMurewa. Saka munhu andingatoti ari padhuze munhu ari paMurewa, bhozi ari paMurewa apa anongokwira marondera paenda $3, anobva pamarondera obva atoya panapa Pondo. Saka kuri kuti anenge ashandisa $5 but anobva kuHarare manje anonosvika kunokotochaja kuti $7 $8. Asika hongu mudzimai ari kure, asi munogona kunge mine imwe hama yenyu yamunotoziva kuti yamaichidzana nayo kana kuti yamunofambidzana nayo, munoziva kuti mahama pane imwe yaunoti iri close ka yamungati mimi wona Robert, wona isekuru, wona munun'una, wona nhingi, hausi kuziva kuti ndiri muno muusungwa asi ndiri kuno kuRusape prison uya uzomboona, ndiye munhu wandiri kutsvaga iye ari muHarare kana imwe nzvimbo asi mudzimai wei. Alright, ini hama yangu ndine hanzvadzi dzangu. Ndofunga ndinanonzi Portia Mundoza is my sister. Ndo ndikuti dai akwanisa kuyozondona ari kuHeathcliff ndiko ari kushanda. Neumwe anonzi Charity Mundoza iye ari kuMount Darwin, ndo ndototowa ndiri best now ndakwanisa kuti kuyozondoona. Kana naiwo baba wangu wacho wanzi Simbai Mundoza kana kuti Kapere dai akwanisa kuyozondoonawo ndiri muno muusungwa akwanisa kuyozondoonawo. Ndavaudzawo musi wandinobudawo ndibatsirike wandivhizitirewo nekuti munomuwo tichidawo sipo dzekugezesa, tichidawo pamwe pacho tichidawo shuga dzekuzoisawo kana kuti mutii mungozwa nenguva yechando yatiri noi. Nezvangosiyana siyana nemapeni even nemabhuku chai inini ndagara ndiri munamati, pamwe pacho ndomboitawo zvekuimba ndiri kunze uku zvisiri zvekuchechi bani ndingoimbawo zvezimudhanzi izvo ndiri kunze.
asi kwandakawandira kuchinamato kazhinji ndiko kwandakawandira kana idzodzi hama dzangu dzataura dzinotoziva sikadai wakwanisa kuyozondonawo madzibaba Elijah jeri rakudzidza ichi mazuva mashomanana amapinda muno jeri nini randidzidzisa kuti munhu atadzirwe usatore chinhu chemunhu kumbira kana usina ende jeri randidzidzisa zvakawanda kuti tinofanira kunamata Mwari saka nguva dzangu zhinji ndinogara ndiri papray saka nekuti randidzidzisa Mwari anongoshandura upenyu saka opa tinozobudawo kunze uko tete ane chidzidzo chekuti munhu aitire zvakati ichi chakadai hachitwi chozotipinza mujeri ana sekuru vari kukubata sei ndoda chokwadi chenyu chaicho hazvinei kuti tiri padhuze navo kana kuti pane vakatitarisa asi makabva kutaura nei ana sekuru ava vari kukubata sei ana sekuru ava inini hangu kubva ndiuye panapa handisati ndaona dambudziko ravo handidi kunyepa handisati ndariona kunguva inoiwa kuti batawo zvakanaka chichemo chedu chete chatiringokumbira chekuti dai vatipo nguva nemukana takwanisawo kufonerawo hama dzedu pachangu inini hangu ndakazvimiririra dai vatipo mukana kufonerawo hama dzangu chaidzo dzakwanisa kuuya papi panapa ndogona kungorwara ndiri panapa nditi asi pane zvimwe zvinhu chidawo hama dzangu kuti wafuziso kuti mwananyi yaita se ari kurwara saka ndochiti ana sekuru avanawo dambudzika ndiwanyepera zvekufona izvi nekutsvaga hama dzenyu kuti ana sekuru vanofona adhondwari mukana tauya kudai so hama dzenyu dziri kutokuonai shamwari dzenyu dziri kukuonai hama dzenyu dzisiri kuona dzichaudzwa nevamwe vanhu kuti tamuona kwaari aritooni chichemo chakati zvekuti handikungoti kuti pangaite mwedzi pasina vaviri kana vatatu kana vauya hazviiti izvi regai ndikutaurirei kuti ndosaka maona tauya maita chichemo chenyu chamuri kutaura ichi hama dzenyu neshamwari dzenyu hatisvike ngatiti hatipedze machi pasina kana asvika panapa ndangoisa machi kuti kuve kure asi hapaite mazuva apa pasina kuuya mumwe kama wenyu wokuti avazokuonai alright chichemo chenyu aiwa chanzikwa hama dzenyu dziri tokuonai izvezvizvi muchatoona vachita vachitoya vega ngatiti ana sekuru vari kutsika kana kuti havana nenge vasina airtime panguva iyoyo asi mukana wekuti mutaure nehama dzenyu muonekwe ndio watakupa iwo ungave iri mine zvimwe zvamungade kutaura madzibaba pazuva ranga handina asi sekutaura kwenyu mambo wangu kuri kuti izvo zvekutaura kwandikuita wakutondiona kutaura kwati kuti makatonitarisa exactly hamusi kuonekwa neni chete muri kuonekwa nezimbabwe vamakaenda navo kuchikoro ya kusvika grade 7 vamakashanda navo vamai mbotamba navo vese vari kukukuonai ndizvozvo saka ndiri kutarisira kuti mumazuva nemasvondo ari kuteeraya exactly pamwe kana manga muri munhu wevanhu vanotouya panapa hama dzenyu mawandisa panapa mawandisa ndizvozvo chaizvo zvichida nevamwe vamakabatsira handi maiti muri munhu exactly ndizvozvo mune vamwe vamakabatsira vamakapa zambuko zvimwe dzenguva havana kukwanisa kukutendai panguva iyoyo asi muye zvinezvi mamusungwa nekuda kwemhosva yamakasangana nayo kana vakasununguka kutenda kwavo kunogona kubudikidza nekuya zokuonai ndizvozvo handiti ndizvo chaitenda mukoma saka mangoti department ramakachuza imimi ndere kuda kudzidzira upastor ndizvozvo chaizvo but kana ndabuda kunzoka handisiyeba kunamata handisiyeba mambo nekuti ndo kwandakakurira ndaona pana pane mabasa mamwe anoitwa panapa kugadzira waya kugadzira zvidhina nekupfuya huku nemiriwo kumagadheni hamusura kupinda ikoko handisati hangu ndaudzwa kuti ndo mabasa aripo but kana ari ndiwo achinzi mabasa aripo handingambokwanisa maramba nekuti ndinge ndida kutodzidzawo kuitira mangwana ndichinge ndabuda zvinogona kuzondiraramisawo tingangoti kunyanya kuita zvekugadheni izvi zvezvidhina ndozviziva zvagara zvimo taimbokanya edu tiri kumusha ndozviziva kunyanya zvegadheni ndida kuitawo zveagriculture saka ndo chete kutaura mambo saka vanouya uzonditsvaga vanondiziva vanoziva vabatsiro hatiri kumaso vanoziva kuti madzibaba Elijah saka ngoyo vakangotsvaga kuti madzibaba Elijah asi hama dzangu dzinoziva nekuti Frank mundoziva kuti Elvis Atwell nekuti seneme haisi yekurudzi kwangu iri pachitupa Elvis Atwell asi zita rerudzi rangu nozika nerudzi rese Frank Mundoza kana vakuuya uda kuti vaya vakabata chi kana vakuuya inini ndikukwanisa kuti ndikukumbira kuti ngavanditsvagirawo bhaibheri reshona and English
unditsvagirawo bhuku kana counterbook nemapeni acho chikwanisa kunge ndichinyora ndine zvandinoda kuzofunda kuzoitira mangwana ndichinge ndaenda kumba ndinenge ndine zvimwe zvandinda kuzivawo. Ndo chikumbiro chandikutokumbirisawo undiunzirawo kana uchikwanisa kuuyawo undiunzirawo untsvagirawo kana kuti zvekupfeka mukati zvipfeko zvemukati undiunzirawo nemapush nesipo dzekugezesa chete. Exactly. Ndatenda mazobaila ichi. Tinotenda baba. Komori ya Zimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukana.